Ritani. Ndadzoka padi. Ritani madhara. Sei ana baba. Iwe ndini ndakuthandiza kubwera. Ndini ndakakushedza ibaba. Wabwera. Mauya. Yeah. Kuritani kumunyi. Usei kumba. Aiwa, kuseni. Chadidi. Chokwadi. Iwe mumba wako mbani uyu? Mari. Mambo wako mbani? Mambo wenyu ndiani? Makuni. Aritani mambo. Ari sei mambo? Kasimba. Bwino nkhani haisi kumarepo pano. Nyaya haisi kuperera pano. Alright. Wamvesesa? Wanzwa mzukuru. Wotani mphuri kufamba iwe uliko zvako mbochana? Zvanzi ko sei mhuri ichifamba imi makagara zvenyu? Chana. Chii? Aiwa, ah, tine tichifamba asi kuti kwatinofamba kunenge kwakasiyana kutiwo. Unofamba kuponi? Mufamba kupi? Ah, ndinomboenda kumasowe. Kwataimboendawo kunze tikatombobudawo kuenda kuMozambique. Zvakanaka. Udathandisi wambo kumweko? Makabatsirwa ikoko? Taiedzewa ndiro taiti tabatsirwa but unongoona kuti zvinhu zvacho vamwe vanongoita mazuva mashomanani. Bwino lero ndinofanira kukuthandisa. Nhasi ndinoda kukubatsira. Asi nkhani yako haisi kumarepo pano. Asi nyaya yenyu haisi kugumira pano. Alright. Ndina fiti dzandakata asi ndibe kuya mafara kana mawiri. Ndine varoyi vandakabata asi handina kutaura mashoko. Ndaimirira kuti ugwere. Ndaimirira kuti imi muuye. Kana vana vako auze mudaka ndakata fitizo. Kana vana handina kuti vatsanangurira kana kuvapa nhoroondo kana kuvabatsira ndakangoti baba ngavauye pano. Alright. Bwino. Chakuyamba Chekutanga mama wako ari kuponi amai venyu varipi? Variko. vari kumuyi Vari kumusha. Eh, Kizito mbamudziya bwino bwino Kizito unomuziva here? mukoma. Mbani wako Ndiani wako? Ndi mukoma wangu. ndo munhu wandikufuna popano na mama wako wewe. Iye ndiye munhu wandiri kuda pano nababa naamai vako. Kizito na mama abwere. Kizito namai vauye pano. Ndoda kushandisa mphuri yako. Ndoda kushandisa. Wamvesesa? Mazvinzwa. Kutanga kudzimbambo one. Kutanga here kuzvinzwa? Ah, taizvinzwa mataifambawo. Chadidi. Iyo mtsikana takambotaura tese. Takambotaura tese here musikana? Chokwadi sekuru. Ah, pokuudza kuti ndoda ndozati Kizito ndefiti. Pakutaura kuti Aiwa muroyi. izvozvo zvese hamuna kutaura sekuru. Mtsikana. Amai. Inini aiwa izvozvo hamuna kutaura. Uyo ndimdzali nabwera lero kwa. Aiwa uyo akauya nezuro ndiye akanotambira baba wake. Chadidi. Chokwadi. Iwe tichita na mkomo wako. Toita sei na Nduzi. mukoma wenyu? Nditsanangurirei. Ah, ini ndinoto zvinhu zvone zvichiita kuti zvinongodzoka kwaari kugozi kuenda vomuti huya. Ah, ndinoenda kuita mwamwe tagara tichitonetsana kumashure ikoko nyaya tikanda kuti patinge tida kumbotoenda ndaitomboenda kana kuti kwakunoedza mushure mekuti ndinenge ndaona zvine zvaitika pamhuri ndaisvika pamba pacho pokutomutaurira feya feya kutoti nhasi wate zvekutamba kana demo ndinokuisa ndaizvidaro. Chadidi. Chokwadi. Iyi nkhani asi kutanga kuchipatira kupano. Nyaya haisi yekutanga kunzwa pano iyi. Ane makore shito sekuru. Tibe kana kuda tese nkhani. Hatina kana mbotaura tese nyaya. Yeah. Asi mbani ndaenda kuchichengeta zvo zvichikata kare. Asi izvi ndakazviona muchisvika pano asi ndakangoti regai ndimirire baba vasvike pano. Kizito na mama. Kizito namai. Ndofiti. Vanhu ivavo ndo varoyi. Ndo akukudzedzemwesa iwewe Ndo vari kukudzungaidza pamhuri yako. pamhuri yako. Une chakureva? Une chekutaura here baba? Ah, ini kutaura ndikuka ndini nesingade kuti vadzudze mhuri dzangu dzacho mhosva yacho ndei inozopa kuti mhuri yacho idzudziwe Ndofiti kamuzukuru. Ndezveuroyi kamuzukuru. Tine tangu zvinhu zvinodzokera mhuri dzazvo nokuti inini nesingazvizivo izvozvo dai zvazvo zvokutiwo unoziva kuti zviri kuti zvakati zviri nani manje uzongoti ramba uchimbondobudisa zvinhu uchiti ndiri kuedza kugadzirisa zvibude. Chadidi. Chokwadi. Kuda ndichitirana. Nda kuti ndiite sei? Ah, zvanotoda kungoti sei pamwe zvinenge zvisingazikaniki kudzotsera ndokwandinenge ndichitoda nokuda kuti zvandinenge nditarisira inini izvo zvese kana kuti nditeita nawo matare nokuti ikoko kana vanhu vakato izvo vanotozviziva kuti kungondiona ndisipo vanotoziva kutoti aenda kana kuti onai munhu uyu ndozvavo saka inini ndakutadza kutoziva kutoti ndaitofunga kutoti dai zvichingoitawo munhu uyo angoona ega zvaanongoonawo iye ega ndiye azoziva kuzotsvaga kuzozviziva kuti Zvaari kuita zviyezvi zvamuburitsa pachena ndiye kuti Ndozvakufuna. Hausi kuda buri buri zvakufuna. Zvanzi hausunyatsotseke-tudza zvauri kuda zviri mukati Namutima wako. memwoyo wako. Eh, ndozvandikuti Zviri mumwoyo wako iwewe uda kuti zvifambe sei panyaya iyi yeurwere? Ini ndikuda kuti urwere hupere, izvozvo ngazvidzokere kumuridza zveniwo uri kukonzeresa wacho zvingoita zviri kwavari kumba kwavo ikoko. Iwe kunyatsa tomba kudziva. Nyatsato unokuziva here? Nyatsato. Ah. Eh. Unokudziva? Unokuziva? Bhodha ira. Eh. Kokubhodha ira. Ukamufika kutsvaka chani kumwepo. Makasvika muchitsvagei ikoko? Bhodha ira. Ah. Kusvika kuchechi, taikuenda kumachechi. Muchitadani? Muchiita sei? Tinamata nawo, watainamata nawo apostori ndipo patakasvika ku Mupembere chechipo. Unoenda chechipi? Jerusarema. Mupembere Unoenda kuchechi mimi? Eh, tenda kuchechi. kutani pakutadza kugadzira zvinhu zvichiitika pamunhu. Oseko asiri kugadzirira mhuri yako. Ah, izvozvo chechi wainenge tichitoti iwanhu vari kuonawo tototi taiti tikaenda ikoko totumira titoti pamwe tichanzwawo nokuti mokusangana muchechi musangana nowakawanda tifunza kuti pamwe tinokunda. Kutani zvikuramba kumara. Kosei zvikuramba kupera? Ah, iwo vanenge vachingotiudza kuti ha zvichapera namatai zvichapera namata pfugama saka tichingopfugama still ku Mukuziva kuti muna chikwereti mipa? Muziva here kuti mune chikwereti? Ah, handichizivo chikwereti chei chanengazoita Pachiyokoto. Kwachiyokoto. Ah, chinoitwa nani? Nakizito. Nakizito. Ah, chacheka iye kizito cheka tora anesise kana kuti ndechacheka. Wadani? Mati? Ndati handiti ndechache iye atotora ega here kizito acho. Aratenga kama nkwara. Akatora mushonga ikoko. Ah, ndezvake ka izvozvo. Pachiyokoto. Pachiyokoto. Ah, pachiyokoto chari kupona? Chiyokoto aripi? Chiyokoto akaparara. Adafeseri. Akafa. Chitatani muna chikwereti kumukuru. Saka muchaita sei mune chikwerete kwachiyokoto iye akafa? Zvakuda iye ndiye anozviziva matori atinokurangana kwavo kwake. Ndifuna kuti mumufonere abwere pano. Ndoda kuti mumufonere Kizito auye pano. Namama wako wewe. Naamai venyu. Ndoti nkhani imari. Ndokuti nyaya iri papa ipere. Pamusoro sekuru. Bwena. Iyi nyaya iyi hatina kutanga kuinzwa pano, ndofunga baba kutodzanadzana kuitaura. Wakambozama kuda kufamba nabamukuru ivavo. Hawatobvumi zvamuchose. Zvamuchose hawabvumi taane makore ini kubva ndichiberekwa kusvika pandiri panapa 29 years. Munin'ina wangu ane 25 years. Nyaya iyi takangokura tichingoziva kuti mhepo idzi ndokwadziri kubva. Ineni kubva tipinde mudare muno musekuru wangu asina kumbobvira wakazvitaura. Watozozvitaura imi baba mauya sekuuya kwamaita uko. Saka isusu semhuri taneta nazvo zvinhu izvi. Ende hawauye vanhu ivavo. Inini seni hangu ndakatoramba kudzokera kumba ndikatoti handisi kudzokera ana dambudziko iri risina kupera nditori pano pasekuru. Wana hawatobvumi kuuya zvekuti kana wakatodaira kuti vanovafonera hawabvume. Kuna mbuya wangu kwacho nikoko wana wambuya wese kusanganisira iwo hanzvadzi dzavo kana kuti vanin'ina wavo hapana anobvumira mai wake nyaya idzi. Zvekuti hatitombokwanise kuitanga chero sekuru hanzvadzi yavo mbuya hawabvume hadenje kuti tisimudze ambuya. Saka inini hangu nyaya idzi sekuru ndachitokumbirawo. Nekuti tisu tine matambudziko, baba watokura mai vakura. Ini ndini mukuru mumhuri. Ndosaka ndakasvika pano nekuti ndanetawo nenyaya idzi. Ende haubve pano. Ende handibvi. Kubva handisi kutombobva. Hey. Iwe wangatobva wachienda ini handibvi. Lea musikana. Hanzi taura. Musoro ese. Bwena. Isu kubvawo tichienda kumasowe tichifamba ndowatinenge tichingobata ana mbuya wacho ivavo nabamukuru. Asi tichingokurawo hapana zvaimbofamba kubva mama wachingohwakawo mhepo dzacho dzichingotaurawo zvichingonzi kumasowe zvichaita zvichaita but hapana chinofamba. Mudzimba macho matiri macho unenge uchingotaurawo kuti uri mumba but rugare hapana. Unenge uchingowengwa nemurume kurohwa kuitwa sei kubudikidzira nevanhu vacho ivavo. Saka dai zvaigona zvinhu zvacho zvadzoserwawo kwavari ivo vacho. Kana vanin'ina vavo vacho ivavo vanin'ina vavo mudhara havadi kutombozvinzwa amai vavo kuti amai vavo vanomuka kana kuti vanoita sei. Havadi kuzvinzwa, hapana anoda kuzvinzwa. Saka kuti titovasimudza kuti anzi vanokwanisa kusimudza gogo nabamukuru vauye kunoku. Hapana kana hapana anobvuma kuuya. Asi kana kuti pane zvingaitwe zvimwe zvekuti pamwe ivo vangasimuke vachizouya vega kunoku zvinogona kufamba. Bueno, mama. Pamusoro sekuru. Bueno. Ini nhau yose shuwa sekuru avo hawana kumbobva vatitsanangurira. Asi ndaitotiwo shuwa ko ijambwa munyama here kupfekedzwa here kuti zvisaonekwe. Dambudziko iroro ndaitoshungurudzwa ndini nabamukuru ivavo. Naamwene wangu iwawo mhepo yaitombobata pandiri. Saka zvinhu izvozvo ini ndakatombofunga kuti zvino ndisimuka hangu ndiende kupi kumusha kwedu. Ndaane makore ndino dambudziko ripi iroro ndichingoshungurudzwa ndichiitwa mukadzi nabamukuru zita rachedzwa nhasi kuti Kizito ndibamukuru wangu. Saka ndachitokumbirawo kuna sekuru kuti inini zvibve kwandiri. Urwere haupere ndinogara ndichirwara vanhu kumaraini kwedu vanotongosandura ini kuti muri sei. Ndinogara ndakarara ndichitambudzwa ndinokuchishungurudzwa. Saka ndinofungira kuti vamwe zvinhu zvavanenge vashandisa nokuti haasi munhu wokuti madanana muchiwirirana nokuti munhu unenge uchitongoshandiswa usiku wakarara. Saka pamwe zvinhu ndo zvinhu zvinenge zvichizosiya urwere muropa rangu rokuti ndigare ndakadii ndakarara. Saka ndachitokumbirawo sekuru kuti vandibatsirewo ipapo. Bueno. Pai wacho. Baba, taurai. Ya, sekutaura kwazviri kuita. Ai, taurai zvenyu. Mwana vataura zvavo, mudzimai vataura zvenyu. Taurai zvenyu kubva kuzwi musazoti ndakatsinhira zvamakataura. Aiwa, kwete kuti ah, ndakatsinha chete pamwe zvinonge tichizongosiyana mumatauriro eh, nomaitiro. Eh, taurai eh, neshona iyi. Inini ndakatobvirawo kudhara ndichitoshupika ndichitoparadza zvinhu ndichiedza kuti ndiri kugadzirisa kuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka ndichiona zvinhu zvacho hazvizi kupera saka ini ndatotiwo kana pane zvinhu zvinoitwa kuti iwo wasangane nazvo wazozviziva ndiwo waoneka wari kuno ininiwo ndisipo watsvage chokwadi chacho kuti wachiona kuti chokwadi chataiedza kugara semhuri tichionesana ndo zviripo mumhuri izvi wamwe wangu waibva watondirambira ndikatosvika kuenda kwana sekuru kwacho ndikatoita izvozvo ndikatogara nawo pasi zvimwe zvacho wakazotobatisiwa uno waprofita wacho wakatombo tohakadzinza kafemuli vachiti muzukuru waita basa apa watisunungura eh. asi still kubva ipapo zvanga zvakuita kunga zvinotidambuke eh. asi zviri kungopfuurira mberi still wakazopedzera kutsongotiti muchabhadhara muzukuru wozokuti nanga chi uroyi hmm. ndikati haa kana iri nyaya iyoyo haisi nyaya inonetsa nasekuru because tondoziva kuti pese panondofiwa pana sekuru unondoripa chete eh. saka tichamirira nguva yakana ichinge yakwana tinokupai saka nanhasi izvozvo ndouneswa ndoripo hwokuti kuti ndizoenda kuzovati nhasi simuka ndiri kuda kufamba izvi iwo vamwe wangu wachibhekana nawo zvinototoora kunetsa because iwo pamwe uri kudya wese because ini handisi kuzviziva izvo nokuti pandinosvika kana pamba chaipo ipapo eh. wanogona kunditambira kunge kuti ndauya zvakanaka eh. asi kuseri ini ndabva ipopo unosana kutoti mamuona kana asi auya eh, asi still inini dambudziko iroro harisi kupera kwandiri saka ndandingoti ini dai kune zvimwe zvinoitwa kuti iwo watsvage wazviwane ndiwo wasangane nazvo inini handitomboda kuti kana kuti ndichiti kana kuti ndichada kutoti nditogarisana nawo nditarisane nawo kuti awa ha zviko ini dai zvanga zvichingoita kuti ka one time iwo wachibva wangozorwa ngwazororo ndozoteera mashure haisi mhosva iyo ndokutaura sababa iyo kutongoti aya zvataura nevamwe izvi aa toda kuona hwasha dzenyu dzichisumuka mudare iyo mhuri yenyu sekuri bueno Lontepo tinoti kumenya go back to send. Hazvina kushata tiri kuita go back to send. Mvesesa? Hazvizvo. Ndizvo. Ndizvo here? Mukuira nazvo one. Mukuira nazvo here? Eh, fulani mawo musachinja pomwe. Hatidi kuti mangwana mozochinja. Ayo ah tinochinja sei? Kubva kuna baba isusu tikutoda go back to sender. Ndiyatikaona isusu tikutoda kutogara upenyu hwakanaka isusu. Taneta. Iwe wachembera. Unopfuma baba. Ndakujoba zvinhu zvangu ndiri mupenyu. Funa kupfuma. Eh, hawasi kuloti vakawana hapana chandiri kuwana mombe dzangu dziri kuparara dzimwe dzacho izvozvo izvi dzimwe vamwe kundoshanda. Ndatoshanda apo mombe yekuti ndichipiwa hapana vanhu vanondoramba vachingotsikira. Wari ndiwo futi vachikonzeresa. Dzimwe hama dzacho kwaimiririrawo kuti omubhadharirawo kuti vamwe mangwana achazokuyeuka kukudzorera kwacho hapana. Saka ndandowa munhu wekushandiswa. Wagumbuka mbomashi? Eh, zvakati sekuru. Wapinda muchiki? Eh. Ah, tinogumbura. Eh. Mwanopinda kwareba. Handiti. Nonde program muchapinda mutare mai manje. Zvanzi sekuru kana izvi zvapera izvi muchadzoka zvekare mudare. Asi muve nemwoyo murefu handiti vazukuru vasekuru. Eh, musati kana kuti masiya mombe dziri kumafuru mva toda kumhanya toda kunodzidzosera mudanga. Panapa muve nemwoyo murefu kuti sekuru vakubatire dare ravo nenguva yakakodzera kuti muwane maresults amakafambira. Handiti eh, hakuna kuzoti sekuru havasati vauya, sekuru vazodai so. Ah, sekuru vapamwe zvimwe dzinguva vanogona kutondizwa kana vana kuchikoro vana vanotombodzingwa. Votomboona kuona kuti mwana adzokera kuchikoro here, kana vanga vati panapa ndichauya na8, vozouya kana kuma12, vanenge vachimbogadzirisa chi zvimwe zvinhu. Imimi ivai nemwoyo murefu mubatsirwa nasekuru. Handiti ka? Tinotenda. Chimboendai pano. Makaenda apa nditi mozodzoka muno.